ndiri muimba inoda kuya umama ava temu yavo vari kutonga iri kupera handina ngotaura nezveumambo hwedu apa ndikataura nauye kuti ndasungwa nekesi yakanzi agwanga wachiti akaudza mukoma wake Anyamushaya akapindura vakati nyaya iri kutotenderera takatoinzwawo Anyamushaya vacho vakanga vainzwawo nani sokuti ndiri pati chiyamenika uku pavakazopindura gwangwa kuti nyaya iyi tine nguva tichitoinzwa ichitenderera vakanga vaiwana sei ndinoshandira kumapurisa kunosaka mapurisa kana tichitenda nenhau dzewati ndinotoudza officer in charge secret mamwe mapurisa vatoziva officer in charge vangokuneyatiyakati tiri tiona officer in charge vakutsvaga chistrategy handizei inini one mafoni wanekama tiri kuya kuwadi kunzere nyaya yakadeyakati uyu makamuunzirei uyu ndisawera wedu baba mungazona kuti maya seyavo kune kesi yandiri kunzi iri kuda kuye kuatendwa nepolisi kupi kuwati chete ndipo ndikapedza kutaura neuzi handisi mazuva nadare kuti mazuva yakataurika pakuririsa chine mazuva information echite mapurisa vachiudza gwangwa mazuva yakataurika kuti havaperi pakataurika zvakawanda chaputika then zita mukuriziva then pakaitwa inonzi plague test kuona kuti munhu ane pamiri here panapa pakabva pabudanisa kuti inoti negative kureva kuti munhu anga asina pamiri. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open two types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +276 86822173 to open your account now. Right. How are you? I'm sorry. I'm going to make my point. Zvakaitika ndozvokuti ndogara patikari saka ndakangotanga kuti ndichiita unge guva kunzi buri arara nemwana wake chikuita unge guva tichitenderera vanhu vechitoro vari kutadza kunatsokuziburitsa saka zvakazvoita ndozvokuti ndanibva zvadaro nemusi wesati jekuseni mwana ariko wamajimarara ai underage asara hamo saka zvadaro ini nemusi wesati jekuseni ndakasumuka ndakaenda kupolisi zita rapima undariro ndikauza ndikati chiitiko chiri kufamba kuti kwangu ndine munhu ndakufungidzira kuti ndiye ari kuita kuti chifambe kudaro saka ndauyawo kuti nditsvage gwara kuti ndozvifambisa sei kwakuna officer in charge wecrime nevatedzeri vake tu vakabva vanditi zvawatoita izvi watoita tip off nekuti kana kune nyaya dzakadaro kunogona kuti takutoitora kuti criminal case saka zvoita iwe musi wemande tiri kuda mwana wako nemudzimai wako paka mande kuseni tiri kuda mwana wako paka nemudzimai wako kuseni ende zveshuwa musi wemande ndakanosiya mhuri yangu Mount Darwin. Ndasiya mhuri yangu Mount Darwin. Ndasiya mhuri yangu Mount Darwin. ZRP police vakazoita ma-investigations yavo. Vapedza kuita ma-investigations yavo ndobva vatakura mwana motikari police. Angasitorio gadansikwe ko. Ndobva vatakura ndobva ndonai hospital. Ndobva hospital kwekwa zvokudzoka kuine ma-results. Akadzoka aripo. Padzoka ma-results. Gift kapemberi. Ndiye akawanikwa akatomira kwakwa office number 5. Inonzi VFU.
ndiye munhu maresults asati atanga kuudzwa mudzimai wangu gift kapembesa ndiye akatanga kunzi kansera pindai muno tikuudzei mabudiro azvaita kansera ndowapinda right. Saka inini pakuchizozvitsvaga kwakazouya gwangwava anonzi Gonzi gwangwava ndiye akanditi ko iwe nyaya dzatakaudza anogift kapembesa maresults acho now iri bepa rekuzeta rapima Mudare iri nderokwadokta iri ndororake saka zvadaro gwangwava ndisaura wedu tese nokuti inini nagift tese tirokwamadziva gwangwava akazouya akati iwe nawe bure kuwaita sei ndikati ko ndaita sei zvikanzi zvakataurwa nakansera gift kapembeza tiri kuDCC kuMount Darwin zvinochisa kuiwe wakurara nomwana wako washayei takaudzwa nakansera kuti bure chinhu chaputika padhiki zvokuti nhasi hasweri anenge apinda mukati hanzi gwangwa akatondobva ndamutoro kuenda pasekuru kuti chii gwangwa anga asiri wega anga ani mumwe anonzi George Bube ndopa akasvokotsana munhu chingori Mudare vabereki budai nemwana panzi budai nemwana panzi ndi Mudare gwangwa ndopa akasvika zvanaka iye zvino imba yatosara yakukwanisa kugara ramba ichigara umama ndeye kwedu kumadzeka nokuti imba yatoita chimina buri arara nomwana wake umbo hwati ini ndinawo ndikati yanga ndichimhaisana nayo iye kuti yabva pano ndaziva payatangira nokuti uyu gift kapembesa kana vanhu vachirangarira akasike kutanga 2023 akaunganidza masvikiro kuchiruma akati imba yakwagadzi yakasviba vakaura yakasoko achingokirieta zvaikirieta ndikatadza kushanda umambo hwacho tikazongogara imba yakwagadzi akazodzokera futi 2024 takaenda kumaelections akachema pamberi pevanhu buri anodaundura ana mushingo vabereki ndikatadza saka ndopa ipapo pandakaudzwa nagwangwa ndopa ndikati saka yanga ndichivhima iyi ndo munhu ari kundisvibisa zita saka maona ndakakwira daka changamire ndiri ward councillor anosvikira mhosva dzakawandisa dzimwe achitambira dzimwe achirasa uyu mwana wangu for the first time kuti muzive mwana wangu mwana mukoma wangu aiwa ndizvo uyu mwana mukoma wangu handiti maprevious ese anoitika antoya kumba kukumbira uregereri panyaya yakutaura kuti kansela ndo vakafambisa nyaya kana achiti sahwira ndiyakamunza kuti sahwira uri kuudzwa nakapembeza pakati asakashengavo yagara pana maodhio yaitora kana ndaitaura pachida chevanhu paDCC pana ndiri pameeting vanhu vanouya vachipupura kuti amadza vaiti pakati ini ndiri kansela ndinofonerwa neVFU ndivanotai pabandiko yevanhu kansela madziwa watwende dini ehongo tiri kuuya kuwadi kwako kune kesi yati kuya kuatei handikoni kuvarambidza kuuya kuwadi onya kuwadi watenda nyaya dzavo musi wemande waari kutaura wekuti akandiona ndiri kuofisi VFU yakati amadziva tiri kuuya kufeya nyaya kuwadi kana takuzoda kuti mimuye kuno tikushedza kuti muye kuno VFU yakandishedza mande ndakaenda kuofisi ichokwadi ndakaona muroora ariko ndikaona mwana ariko ini ndakashedzesa kansela pindai yakwanisa kuramba kupinda kuti ndini uyu kana akaenda padokta upi nemwana wake muzukuru wangu nemuroora achizivi ndikasuka kunzi nevakomana mari dzavo dzari muno mukansela nepari mchende mugare kumba kwenyu muzorore ndo mari dzavo dzaita autora video saka zvinonetsa mangwana nyaya dzinotenderera ari right kana zvinhu zvakutenderera muzikwasikaanga tinotoya navo mafibhaira but isu tinotora kunovasa kana because ava vanenge vane mitemo
Saka ini changa mimi ndikutaura. Uyu mwana wangu uyu kana mashine pese pataimbotadzirana. Ini ndinoda kutaura manje. Kutaura sei? Panyaya pinda chaiyo pana mapolisi. Ina andita anashinda ripota kutaura ndiri kuti uyataura nyaya yekuti pazopinda nagamba asi achitaura nyaya yekuti pakabuda nyaya yekuti inini ndaita chinyina nomwana mazvinzwisisa ndo pane musoro wenyaya right. Ini majipesa pamangoti ini ndiri kanzera ini ndosoronya dzakawanda uchimunyatsotsana muromo kuti ndakasvikirwa nenyaya yaiti zvinoti ini ndakafonera neBFU mapurisa kuti tine nyaya tsvagurudza iri kutenderera muwadi menyu havana kumondiududzira kuti mwana wenyu kana kuti ndiani. Ini pandikupindira mhosva ndikukuti aiwa taura chezonga VFU yakati tine nyaya kesi yatiri takaita muwadi menyu kuzunde 8 chete kesi yei havana kutaura kesi ndandozongoshidzwa kuti saka izvo zvari kutsarangura izvo mutanga kuzvizwa nhasi ndachitaura Mudare muno hamusi kutoziva nyaya yatsanangura yekuti mwana wangu ndakatozongoti ndichibvatombozizive chisozongobva muVFU masamuna auya wandishibidza ndindanyenga mwana wangu chete asi nyaya makamboinzwapo nyaya marufu kwese yaitotaurika ichiti kudii ichiti uya irara nemwana pese takatoinzwawo pamarufu angachitotaura kuti kwema komurugara nyika yapikwe mimi makuita chimina nevana ndibva maitawo sei sakanzera ndini mwana wangu ndaiti ndichamuona ngwadidi tufundwa nemapurisa kuti uyai kudarweni mwana wangu pane dzimwe nyaya anouya pandii pane dzimwe nyaya idini ndaenda kwati kuti mwana wangu zvakamira nyaya ishuwa taiteibva kana mutokoekawe saka ndini yapindawo munzeve menyu mapurisa asati makatora action. Alright, mazuva ese atamasataudzana nemwana uyu pasiri nyaya yemwana uyu tintori nenyaya ipending yandikatoudza chief Nyamaropa yavari kuziva tasingataudze nemwana kuti tasingatombonana dziri nyaya dzekumambo dzekuti vakauya pamaini pangu pandikumaina vakati vada 300 hard cash naigwanga vari kutaura ndakaipa kuna seneta vakati aiwa hakuna chakadaro kuti vakakukireme kuti vauda mari $300 iye iwo chimaina baba wavo saka asingataudzani saka ndaikwanisa kuenda kune mwana kuti pozi ndianga akabvisa mari yacho inini ndinikadzera kana ndisabu nyaya yatenderera handibvunze munhu wenyaya kuno kwandinoenda kungosunya kuti mapurisa kwangu kunenge kune nyaya yakadai for safety risk kana yazouya vanotiti aiwa uya akachena akaita nemakaereka handida kuripotera mwana wangu mwana wangu kana ane macases ari nayo yandirouzwa nevanhu ndotomubvunzo iye utoya kana kumba kuti amba nyaya ngaitaura kuti ndachikureveka ndaita zvakati otikumbira regero kana ndiari wrong kana ndirini mwana wangu akakangisika zvakanaka kamurimo zvineo kana uri munhu wakansera unosvika panguva here kuti hautaudza zvino munhu unotungamirira ndiri kuti inini vanhu vanditomwana chifimadziwa ipapo ndibatisisei nagwangwa vapaya pandiri kumaina inini handiti vakati vari kuda $300 US ikabviswa nemwana wangu mwana wangu akati nagwangwa chifu kungosvika pamaini papo chifu ari kutonga mwana wangu uyu mwana wangu kana daina ndakambokubira munhu asi nhasi wazotorawo mukadzi wangu zvokundibira mumbasi zvatochikomba changu chete handirika dzimwe dzese mumesha muno zvakawanda nhasi titaure zvenyaya wani yekunyangadza mwana dzatoda kumbonesva mukuzorana pati hauna nyaya here ukapinda ndatitambodzora ukuona panapa ndinobva nyaya yekuti madziva zuzana madziva akawanda vari muno but nhasi akagara vandiwe ndo handiti kuda kuti iwe kuzogara kwaita kuti pano zvikuitika pano zvikuitika izvozvo zvikuitika izvozvizvo usada chikubvunza kuti watanga kuzviziva nhasi here kusvika pakuti uzouya kugara nyaya iyi haina kuita madhays akawanda kuti tizonyorwa sama haina madhays akawanda haina kuita madhays akawanda ndiri kubva kuVFU handiti mapurisa hapana kana 3 days samuel atouya masungwa muri kunzi mimi ndima mufamba muchitaura kuti mwana wenyu ararale asi hapana chamunoziva hapana chandinoziva right kuda kutapa pamusoro ndiri kumuropa siko kansera
Councillor wati nyaya iyi yaitaura even munhu hamuchero papa nditi. Saka councillor semunhu mukuru anditika ndiye mutariri wemhuri. Saka councillor waifanira kuti wakainzwa nyaya waifanira kutaura. Saka nyaya zvainoita manje tiri kuno mutese takadzikatadza munomo wanoita mutongwa nachipi ndi awawo wakamirira mambo hatimozvona. Saka ava vane zvavakataura ndesaka zita ravo rakabuda. Ngatisatendei kana tiri muground mune masapotari matogotaura ukati ndainzwa tikakubvunza mubvunzo kuti kopa zvamainzwa makazoita sei nokuinzwa sakanzera ndobva madzoka muti boende kuti tasikataudza ndizvamataura pane panda kunyembera asi tikakubvunza pamoti ndazokubvunza imanje kati anoendaaiwe panyaya yekuti ini ndikupomera inini handipo ndikuti ini pamazuva iwayo aitika nyaya yekuti ndizofonera kuti wasungwa nemwana tasingataudzana nezvandataridza kubutsanangurira zvezvezvi kumashure pamaprevious yaambotaurawo andiitika tasingataudzani saka ndaenda kumuona sei kuti mwanangu nyaya iri munharaunda uizwa pamusoro ichakambi nyaya iri kuitika ndeyekuti inini gift kapembeza tikutaura zvemusi weSaturday takufamba nemazuva. Musi weSaturday ndopaudza ragwangwava. Musi weMonday ini Saturday yacho kuseni kwete Saturday akaunza gwangwava vari kuDCC meeting kuti Sawira ndimi munotiyananisa ndimi munoita kuti kana kugara umambo pane chaputika padhika yake bure airara nomwana wake saka chakachaya zvekuti nhasi anogonotora avharirwa. Saka nemamiriro azvaita umambo vachaugara here kana kuti hwakuramba huri one side ndo maudhiro aitikaitwa nagwangwava. Ini ndikatozoudza gwangwava tikati aiwa inini kuseni kwemusi weSaturday ndatoenda ndini kupolisi ndini ndaenda kunotaura kuti nechiitiko ndichitofunga kuti pamwe ini ndoda kutomhangara kesi ndikatonzi mudzimai wako nomwana ndo watakuda kuno musomande kuseni. Saka kapembeza nenyaya yekuti chinhu chaimhanyisa mande yacho kuseni ndiye one munhu pavillage rese akawanikwa ende even maresults yacho aida kupa mwana wangu ndiye munhu madzimai yangu yasati yatopiwa maresults ndiye akanzi councillor yaikumwa somutungamiriri right. Somutungamiriri ane kodzero nokuti kana chakaipa chaitika hazvidi kuvharirizwa. Asi inini ndiri kuti mwana wangu inini chaakamupinzira panyaya yeumambo hwedu nokuti inini nainditisinogara umambo but akupinza mwana akaita chimina nomwana imba yese haichagara umambo kuro ndo pandikatoziva kuti haisisiri nyaya iyi ano yake uisei vari panze apa Takasangana kuita distributors wa 40 inotitwa Sawira ndo achiti yakanzi achiti padhiki yake pane chapter 10 handokizwa nasinga kusvika ndakada kunyengetedza Sawira kuti ndizvise kuti chii chaputika Sawira akati hausi kuzviziva pane chandikuza ndichimune Masawira tauri uchazviziva saka somunhu ndigone kunzwa nyaya yeMasawira Sawira akati kubuda pato ane musi akabatwa kanogara akabatwa nomwana wake ndakashamisa zvakupedzisira ati zvinoita yakadai yasviba kudai yemanyechi yaparara kuti akasoka kwauraya nhasi yezvinezvi uya agara nomwana wake imba imwe chitemadzika ndikasama ndikati ichokwadi Sawira zvinhu zvakutaura asi mbona karomba here zvakati ndafonerwa nemapurisa izvozvi mapurisa akutoenda padhiki haki for investigation zvoshuwa zvakanditambudza ndakandiri motikari
ndigone kubata murume ndakati pamwe ndingamuchenjera ndakataka kufonera mukoma wake anonzi Misheki Gasi sabomboisana akati ndaenda kushambva kunyaya dzadzo dzanga afundira ndakati kuzvikutaura zvabude zvikati sawira nyaya yataona mazuva injeta chinhu chitsva vandini kuchinzwa alright zvandimanira ndakubva kunotitwa ndakatendesa motikari yangu ndobva ndazvakabori ndibva ndamushaya ndibva ndafonera munhu manheru ndakafona ndakati kana achindivenga buri ari kundivenga asikata sinai kuti vakumubvunza iwe chakupowo zvivingwi zvokupindira madzimai edu kusawira chii ndakamufonera zvishuwa akanita kusawira chinhu ichi handina chimwe chena ndikuziva ndakataura nekunguva refu kusvikira atora foni akapa madzimai ake anditaura naambuya wako ambuya kunada nambuya zvakamira sei akati zvakaita ndomanira zvakaita ndikataura nawo zvinowanika chikusimba yemota kunoti hapana munhu andisingada vanhu vada vese ndakanzwa nyaya ndakanzwa ndakataura ende ndio nyaya ende zvatora panapa izvi ndanga ndina PC wemusangano wevanhu George Muya amba tiri Mudare munhu kana achitaura muchihoma tinokubhadharisa akusi kumba kwenyu kuno ende ndimamisa benda hamuna kana nyaya kana musingana zvokuno mukana Mudare hayi mobiri asada kupa mukana kutaura kaini kutaura sei Sinatokonzeresa. Dai, andeke. Watereresa ere zvazvaura. Ndateerera. Nyamaropa. Wangu ndisawirani patiri isusu. Timasawira. Hayi watereresa. Ndateerera. Panyaya. Ndomene nyaya. Banditi. Asaba ataura kwangu. Kwangu iwewe nini ukatona chikuli chi? Hayi. Yo izwanga wako. Musawirani. Ndakutaura nenyaya kuti tifambe nayo. Sawira patikasvika kuinda D tanga tiite katega kana panga pakatozara vanhu beside PC wako we unogara naye panga pakazara vanhu anditi nyaya ile itaura pakazara vanhu une audio block kuti porpa dotito primary school takaenda pablock apa mvura yakati naye panga pana chairman baba Mushai Anyamshai kupandika George Muya Anyamshai ndakatozovatora party mabva mutaura sehama yangu chikona munhu Anyamshai yaitaura nasababu nani ndina kansela ndio chokwadi Anyamshai akati ndo zvirimo mumusha zvitaura saka ndakatobva ndatora naye insurance ndichina burara na mwana wake saka ndazviite ayo mavanyuki nyenduda kungoziva chito kuti mapurisa vakufonera imi mukamuichichiwe mapurisa vakufonera akatonzwa ko ichitonzi amadziva tiri kudai musi wemanje ndo zvandikauya kuripota chiti pavari asawira wanga kuti ndafonerwa nemapurisa kuti nevf musi wemanje tiri kudai kansela kupi kunyaya kese kachimuyakerere kupi patikari chete kesi makumwenza uyu zvese angaitozviziva uyu kwangava aiyo mirara ndira kutsvaga kuti uyu maimudzirei uyu mapurisa vanifonera uyu tikatatoga pamwe chete taenda pamusangano handiti nyaya dziri kutaurika handiti dziri kutaurika dzebasa kwete kuti dzemwana wangu toda pako mapurisa vafona mapurisa kana tifonzera kansela vari kufonera munhu wavane secret exactly inini uyu maimudzirei uyu ndisawira wedu bangava mungazona kuti maya seyapo kune kesi yandiri kunzi iri kuda kuatendwa nepolisi kupi kuwati chete ndipo ndikapedza kutaura neuzi handiti mazuva nadare kuti mazuva yakatautika pakuririsa chine mazuva information echite mapurisa vachiudzadza bamba mazuva yakatautika kuzi havaperi pakataurika zvakawanda wanda chaputika uchanyatopindura ndomonomo uyu ndiwitness waukataura naye iwewe apa papatori novamwe futi vachokaitauraao chaputika uzive chaputika uyakusuka nemanje akararaichi ndipo mashuka kubata nyaya dzezvamambo hwedu kuti ezvo zvaachapinda zvo zvatawaka changamiri aiwa wakateerera chimba yangu kana ukutaura munoona uyu gwangao anotonga na chief madzina ndida kutaura titeerere mberi asi pakuenda kuseri kwazvanditereki uyu anotonga na chief madziwo ndiasesa wani wala handiti uyu neuyu vanonzwanana handiti pakusabira hwedu handiti inini ndiri muimba irikuda kuya umama ava temu yavo vari kutonga iri kupera handinambotaura nezveumambo hwedu apa ndikataura nauye kuti ndasungwa nekesi yakamatirasa
Chidoke panisura mapoya neraiti vanhu tibaita ota vambo mukutaura kanzera pamasari tasangana ini ndinoshandiwa kumapurisa kumusakana mapurisa kana tichitenda nenhau dzewati ndinotoudza officer in charge secret mamwe mapurisa vatoziva officer in charge pangokuneyatiyakati tiri tuuna officer in charge vakutsvaga chistrategy handitei inini one mafoni wanekama tiri kuya kuwadi kunzere nyaya yakadi yakati uyu makamuunzirei uyu sawirawo ndakanga kutaura nini sawira wakadini aitati makamuunzirei nawe kuti ndakuna nemapurisa information yokuti kune nyaya irikuda kuinvestigirwa yemunharaunda nomwana kuti uyu makamuunzirei changamiri uyu bangava uyu hakusi kuti ndikamutanga ini sawira wake uyu nyaya yakatione chitotauri patikati tigere ndopaakazondishedza ndakamakanzera usiri kutiudzawo kuti nyaya dzikuitika kuwatiikadaiwa ngomirai asati bata mutoo waemi nguva iyoyo foni yabva yapinda kansera muri kudiwa tiri kudai musi wemande nenyaya yakati wangova uyu anakombuta nyaya dzeumambo nyaya dzeumambo its a previous kuti kusaidi vanhu vauyanovava mango mazvapesa kutaura hanzi gwangu ava kutosvika nyaya ichitoapa tikuunganidza mapoints vakasvika nyaya ichiita ichitaurika zvinoreva kuti kremo yako iyoyo warai inyaya yakataurika akazvitaura kremo yako zvakauri inonetsa mukuzosanganisa nedzeumambo ndopari kuita mistake cheumambo tisai asi nhau yekuti vakaudza gwangu vataura kuswanda foni wana mapurisa uyu ndisaura kuti kamuudzawo asi havana kundudza kuti nhau yei gwangu vakazosvika nyaya ichitaurika kureva kuti nyaya yako yakataurika yakataurika vamuda kuwedzera pamusoro kunetsa ipapa chinhu chidiki kurevera kuti nyaya yokurarwa kwemwana hapana ndo chinhuasataviramba nyaya yokurarwa kwavana ati tonge inotongwa nemadhokta saka tichatonga madhokta akati kudii kutsvaga nhau yokuti information yemapurisa inozita rokunyangadza uyu nyamba akazvita nyamba asati zvikabuda nani saka zvabuda nomutungamiriri wemukanzera nakanzera vatatu vangava ndikamuudzoinda foni kuramba izvi right gwangwa vakazoira pandini akamaunyaya ichitotaura haina kuudzwa gwangwa achi azvibata mapolisa ikataudzwa vanhu vakakuti wani ndosaka manzwa uyo ataura wega achiti nauyi kana munhamu taite mvuo ichitaurika asi uno kusataudzana ndansati ndamubvunzawo zvinorakidza kuti vaitoipepetawo kuti nomunhamu aiwa tatikateerera vakariwainda mati taiinzwawo munhamu nyaya inotaurika kamwana taida kubvunza changamiro kuti tambonzwa pataurwa kunzi agwangwa vachiti akaudza mukoma wake anyamshaya akapindura vakati nyaya iri kutotenderera takatoinzwawo anyamshaya vacho vakanga vainzwawo nani sokuti ndiri pati chiyamenika uku pavakazopindura gwangwa kuti nyaya iyi tine nguva tichitoinzwa ichitenderera vakanga vaiwana sei iva anyamshaya vacho vataura naagwangwa vakati mukoma wangu ndakamuudza akanditi nyaya iyi ane nguva ichitenderera saka yanga yabuda sei nyaya pamusoro ungabate zvenyaya akunzwa poindi yagwangwa ndewekuti nyaya iyi yataurwa muno mauya vanhu vakawanda kamuno pana ari kuzivo iri nezvenhau iyi kana kuti akataura gift madziva kana kuti akaanzwa ava kuti ava vakabatiwa pauya vanhu vakawanda tauya vanhu vakawanda vabva padhiki vamwe vabva kuguta pana akanzwa here nokuti zvingaite kunge fanike gwangwa ndiye akadini akataura kana kuti joji ndiye akataura kana kuti uyo ari kufona kuda pano munhu akanzwa pamusorerare handidi kuti nisvibidzo inovanga kuti gwangwa ndiye akataura hapana chinhu chiri sensitive chekuti wanzwa kuti munhu waunofamba naye aita zvakati ndomusiya andika inini mhosva hapana pandingaona ndakapembesa yekuti zvaakataura ndakanobvunza kune kuti dai akabvunzwa konfirma chokwadi sawira wangu aenditere wanzorere kuti zvaisawira handizosawira zvandaiudza zviye uyu ndakamuudza kuti iwe une mhosva iwewe yekunzwakana nemwana wako yakaramba saka ndanzwa izvozvo zvichitaura navo kana ndiri kunyeba dai dzaishinakidzwa panzava was then naye
Chitaura muzoti information yangu angaripo totoka kwa uti Avani masakotazi yavo. Avani masakotazi yavo. Ndototi nyaya kuti zvakanaka. Hadi unotomsheri mshedze ananyamsha vacho vasiri. Aiwa akana inyaya. Mfunzo vanhu vauya kuti vangadai vanopera kudziva nyaya iyi kune nyaya ini ndirangobatsirwa pakunzwa ini ndogara kuharare ndikagara kuharare saa asi nyaya iyi ndakainzwa mukombe pachinzi givhiti akati zvakare ndakabvunzisa munhu wegivhiti yemunina wangu vandabvunza nyaya iyi yakafamba sei zvikanzi zviri kunzi nyaya iyi yakafamba givhiti akazvikuti aiwa munhu wakuya kwandikati but umanguni nawe kureba ini zvasangana papi munhu waitara mukombe haana kuzvitaura svikana buruka ndizvo yakuno nhasi ndikona ramubvunza ndizvatanaa nyaya yakaizwa mukombe saka nyaya iyi yakafamba kunotwe dzakawanda asi igivhiti nevanhu vakawanda bcause nyaya yakatorwa murori yavakafamba nayo vanhu vanzakaizwa murori aiva vanhu kutya kana mauya kunotaura nyaya taura kutora wamusoro ini ndingasumuka handisi kupupura chokuti murehwa ava ndakaona vachiita izvozvo asi ndiri kupupura kuti nawe nyaya iyi nharaunda yese kubva mumadziva gora kunosvika kana hapana munhu asiri kuziva nyaya iyi kutaurika kwairi saka atoda kutaura kuita munhu vatiri kuzvimutangori kuiramba utangoriona kuita kunyakara makora inyaya yabo ikadzaka kumairumisa nomakuwa taunokuatiri takaenda kuti tokumusangano wezanupia nokwatakasangana nemakuwa takatakurwa sekuru vakamurewa vakati zvaitika zvinonyadzisa kwatika nyaya yaitika ndekuti ukanya ndozvekutaura kuti zvakaita sei vakarara nemwana wavo nyaya yacho yatova kumapurisa ndanditobva kudayira mapurisa vachindifonera vachitaura ruda kwatiri saka nyaya yacho ndokunga mapurisa akasvika ndopairi kunyatsochibuda zvakazara bhozi zvakaoma vakazongoendera mberi vakutaura kuti zvakaoma nyaya yacho iyi maitikira yaita imba iyi haifunga kuti ichagara umambo because yatosviba ndo zvavakangotaura tikamatangoti tese tikabva ipapo tichingoti because tinongosenza pamwe chete namurehwa gava nemiwo tese chero iwo murehwa kansela vatinosenza navo pamwe chete hapana patisingaiti patisingasenzi navo saka taitongobatikana nazvo kuti zvaitika izvi zvakashata omazira kuiti vaita basi mambo yora mambo neke element ko ma kari pakona adile vanhu vanoparangana zodzana nokana ndikouma bati ndaifungidzira kuti zvaifana kudarika kana muri hama nehama maifana kungoti no hani
zvakataurika so mwana wamaindiregere uno munhu tokuita imurege hamano hamadzi bhadharani kana vanhu magona kutaura pamberi pamadzimambo kuti sori shamwani zvatopera. Iyi ndo zvandoziva. Kana iwe akatotora mukadzi wenyu mungatomurova kuti hama timurova iri munhu but kuti akubhadhariri ropa renyu munotonga kuti anoitwa. Muri kutaura zvakanaka hatisi kuzvipikisa zvamuri kutaura but munoona demo rikamira pamberi pako kune masupporters anosapota munhu kuti nyaya ive ire yechokwadi but isiri yechokwadi. Muchanda akufira apa ndechekuti ndiri ward councillor here kana kuti aiyo mukona mimba akutozvinyangadza kwamakaita twese makuzvinyangadza muri kuona uruma sikataura zvikati nyaya yaitaurika ndo zvakafanira matotanga kutotapa kutanga yemutauro uyu yaitaurika kutanga nini chete bvunzai vanhu vanoziva iwe upinde umwe vakaitaura bati manje ukatanga uchandiziva kusvipa chikuzotaiwa ndikafonera ndikazotaurira nhingi handina kumuudza pakaindisanaura ndokuti mwana wangu uyu inini handida kumukonfranda kamwana wangu handida kumukonfranda kuti mwana wangu nyaya ndikunzwa taurika manimodzi namwe ndaitaura muyo nekutaurika mumakonhi kutaura zvakaita kuti uku paita chimina chakati inini handina kurwa nemwana wangu asi nyaya yedu yakafara patuti yakafawa ndopo izvo zvisifaa kwafana kutaura kuti anonge ndakakuudza chete kuti nyaya yako yaitaurika vanhamo yaitaurika tikatozofona nemapurisa kuti kwaita nyaya yakadai asi iri ndanga ndaitanga kutaura kunatsobuda pachena kuti nyaya ndinoiziva kuziva kwangu zvakafanira kutoona zvazvinei tikagadzikana andida tawanenge vachidziva pachatifonga mubata muchende tikavabvunza mubvunzo wokuti uyu unomuziva here iye pfupa dzake tinobhane kuziva kundeka kuti tomuziva chete ndakatonwa patanga chimuziva munhu wese ara nobhanogara iyo pakadii hatida kutobvunza akutobvunza mubvunzo kuti vanhu vanoziva wabhota umuzive sei taura tabata kuti pano kutodzikana kubata pana nyaya tabata kuti pano kutsona ndo zvakafanana ipapa pakatanga kutouya chitsanangura wafanira kutogara kwatogadzira mendo wakati kuti nyaya yakutaura mwana uyu inyaya yaitaurika shuwa ini tikainzwa so manhamo mbudzi dzangu dzakansira tikatoinzwa handachida kuzoita nguva yekuti ndikuudze asi ndinhasi ndakaisvitsa kana kumapurisa kana kuudza vanhu bona wabuda pachena iyo zvukatasayaisa nomunhu wese vanotoiziva unyaya nkombi vanomosha chandida kuedza kutaura chokupedzisira changa ndi pane mwana wangu inini pane zvinhu taura chokwadi nemwana wangu tine almost 2 weeks zokuti dziri strong zokuti atobationane kutoonana ndinasi iri dziri dzimwe nyaya dzichidepending dzotorana nachinyamaropa asi aiwa dzirogadzirikadziri nyaya dzemutini saka handaikwanisa uyu kuti mwana wangu ndimushedhe buri uyakwanisa mwana wangu kuti kunzwa nyaya ikutaurika nevanhu handaikwanisa kuzvitaura nekuti kana singataurani asi kutoona kuti mwana wangu aingoto akandiona obva andindeka ndikutaura naye ingaredu unganidzira taita mapoints kukandira navo kuti pano nyaya yokuyu nemwana wake ikasvika mudzimuro kumapurisa vanhu vaingeitaura raitozwa mapopura shwanda koni vono mapurisa vangoshwanda vamuudzawo sati awira wangu asi handina kumuudza zita ndomataurira maita handiti zvinoreva kuti kiremi yebuyu ati makazondisvibisa naina kuti umama ndazopopurwa nomagwitinisiyagara makaita makazondisvibisa nenhau dzoumambo dzanga dzaakupinda pakuti kudii changamire dzoumambo ndingazitaurirewo toda kuti papajeka kuinda tinotaura nyaya dzoumambo zvazvo novamwe vanhu vainzwa nakuchitaurira panapo kuti vainzwa so kuda kuti kana iriyo yamainzwa kana yakadzima isiriyo da kuti pachiverengwa manje apa munzwe kuti vanhu zvavasatui apama kutoengera vanhu kansero vakayaziva vakataura I think maybe ndichaverenga randakabata ruri rekutanga rakabva kuMountain District Hospital Laboratory rakabva kulebwa then zita muriziva then pakaitwa inonzi plague test kuona kuti munhu ane pamiri here panapa pakabva pabuda result kuti inoti negative kureva kuti munhu anga asina pamiri. Togoverenga zvekare rimwe riri kubva kuZimbabwe Republic Police. Zimbabwe Republic Police I think vakaadreswa box 98 Mudare dated 16/03/2026. Outcome of report received. Reference: your report to the police on date
please advise that as a result of investigation carried out, A, an arrest or no arrest has been made, the accused has been found guilty or not guilty, to end guilty and the guilt sentence. 2, pabanyorwa statement yachena ya mrukuda yacho yakanyokosha. Victim was medically examined at Mudare hospital and there was no evidence of penetration. Pachona zvikunzi uyu mumangari akaongororwa nana chiremba vaida kuona zvishuwa here pane kubatwa kwakaitwa naye zvoona kuti hapana kubatwa kwakaitwa naye. I think ndo pakanyanyokosha. Lapera nanti kudzoka pano kuzvataura akapereka kansela vakatanga kuhwera mapedza vakatambidzwa ndovakatodedzwa ndakuudzwa inini nokuti ndovanga vane interest ndovanga vafamba vachitaura chinhu chavo ndo munhu first akatanga kunzi ipapo mirai somutungamiriri vakapiwa mapepa kuti tibudewo somutungamiriri vakapiwa mapepa ndizo anapiwa mapepa ndakakonzi kansela madziva varipo here wati 28 wangu ndiripo medem kupindai muno ichipinda kuzikanzi mapepers yokwadi kwendo anamboyabate ndo asi mimi makudiwa kwenda kwa dispo wakanditi amadziva ndonya kesi yanga iri kuwadi kwako asi pari zvino nyaya yawanikwa mwana neuyu haana mhosva handiti saka imi chenda kugara kupi imba kwenyu nyaya ira yapera mufanira kugara kundara wakanzi chenda mugara kumba kwenyu nyaya yapera muveritori vazvisa here yatofambidzana zvakanaka navanhu kuti mavari kurasika makurasi vachiziva vari kudzoka mozvimonera chenda mogara kumba kwenyu nyaya yaita sei waenda kugara chiwa kumba kwenyu nyaya yakaita sei unoona zvazvinezvi vanhu kunechizore baba kutanga pabheke muchiramba kuti kutoitsanangura yese kutoti aiwa indi ndikatozoshedzwa kuti ndaichiwa ndakainzwa ndikazoshedzwa ndikatonzi nyaya yapera pakuti tauraozvo aiwa ndakudze ndakafonera handii sakansela kwese kumashure komanga muchiramba kutanga kwakwadispo vasiri vanoongorora vana kansela kwadispoei ndomupedzisira sovatongi tinge tatoona panenge pana magetsi atozvona magaraji nyakafura magaraji ayasi yekumamba uyu nomwana wangu tinokweshirana basinokumbira uregerera asi tiri kutaura kuti pa1 level handitadzi kushedziwa kuti mwana wangu padasina 1000 baibai makwai amuchiri kuda 300 US kwandiri nini aiwa ndinoregere papanyaya ndakatozonzi aya mapepa aya nyaya yapera kese dachiwira semaofficers ndinakukuudza kuti chi ndatakuzonzi nyaya yapera ngaraipa mapepa aya ngazi nyaya yapera asi hada kuzokuudza mwanangu sevanhu kana tine zvinhu zvekuita mwanangu ngatiwirirane lakuda ndimudze achanga ndoda right tichende kwamama